Adzi yacho dziri panapa ndedzekuti pana tezo yangu naambo yangu handikwanisi kutsanangura pari zvino asi kuti ngada yangu asipo ndedzitaura pane chikonzero ndakatimutorera mwana kuti auye kunokunesana kwaari kutaura iye ega kuti anga achinesana iuzvezvi vari kugara ega ari pachikoro izvozvi paakatadziswa kuti ave pachikoro ndiye yakamutadzisa kuti ave asvike pachikoro ndosaka vanga achikuti hasi kuita kuti makore akazaka makamaka hayo nekuti aziva kuti pane mhosva under age adzimai avo handina kuvatora ndakawapiwa taifambidzana tichiti tichazororana kana chikoro vapedza tikangoti zvakaitika zvekuti ndikakoka mumusha mavavo nanasise vacho tichikurukura zvekuimbisana kuzororana kumberi tiri pakati pekurukura nyaya idzodzo ndo pakasviko vanovatsana ndovatomondiverengetsa kubva tichi dzimai yenyu ndinava abuse of the child guy unomutaurira nyaya dzekuzororana sei iye mwana ari mwana pamusoro magorogota nyaya iri panapa iri pakati paMataria Wachi naSolomotsi. Nyaya inoti ndinoda pfuma yangu mukwasha. Pamusoro makurukota nevose vaidare vakateerera takumbira umangari kuti mochiunza nyaya yemudare tinzwe. Pamusoro ichangamiri pamusoro yemakurukota ese ndini ndakaunza taurisai pamusoro ichangamiri nemakurukota ese amambo zvechokwadi ndini ndakaunza nyaya mudare ramambo ndakati ndiri kukumbirawo pfuma yangu kumukwasha wangu. pane zvimwe zvaakamhenga ambokubvisira iwo akambobvisa mbudzi 2 negumbeza nejira chete ndizvozvo vasungira right vasungira mumangarirwi uri kuinzwa here mhosva iri kupomerwa nomumangari uri kuigamuchira here mhosva iyi kana kuti kwete zvino vari kuti vada pfuma yavo uri kuti kudii unouchira kuti pamusoro ichangamiri pamusoro ichangamiri hongo zvazoita sekudaro asi ndandiri kugadzirira pfuma iyo hausunzwika nedare taura dare kunzwi machira nei ndiri kugadzirira rini kuti ndinomboti mwedzi 3 nekuti nditi ndingaiwane ndakapa zuva shairo ndondisonga asi ndiri kugadzirira. wakawana nguva yakadii nomudzimai wakati makarorana gore ripi? takarorana muna 2021 vasvika pa 5 years 6 years 5 years. saka unoreva here kubva pa5 years pese ipapa inongokugadzirira chete azvimire sekudaro asi zvimwe zvivhingidza zvishoma hazvo asi ndizvangu kuti ndine mhosva. wati unokumbira nguva yakareba sei? ndakanipowo pa 3 months apo.
pa 3 months wangoitarisira kuti ungabvise pakakura zvakadini. Ndinenge ndakumbira list kuna atezvaro ndikuone kuti ndinokwanisa zvipi zvipanguva zvichienda nemawaniro. Amai vauya nenhingiri mune list here mukwasha zviro zvamuri kuda. Baba vomunhu vari pano? Baba vomunhu. Baba vatwaya mune list here repfuma yenyu yamuri kuda kumukwasha? No, ndisati ndagadzirira kuti ndinyore tsamba yangu yekuti pfuma yangu handina kunyora risiti rangu, asi zvandakapiwa training 2 mbudzi ne$10 nebusiness ndozvandoziva risiti rake ndinako, asi pfuma iyi manje handisati ndagadzirira tsamba ndanyora. Mune munhu here amuinaye anokubatsirai kunyora kana muri kuda dare rekuti tichachaja mwana wedu zvakadai zvakadai zvakadai? Pari zvino handina. Hamuna? Asi kana makaenda kumba munogona kunyora? Munomupa rini list mukwasha ari kuda kuti azive? Kana kusvira mangwana ndikakwanisa kunyora zvese ndogona kumupa risiti rangu. All right. All right. Mangwana. Sura mangwana by Monday. All right. Zvakanaka. Muri kuti chine 90 days zakumbira mari. Zvakanaka Shangamiri. Zvakanaka. Tinotenda. Maita zvakanaka. Takupedza pana munhu anoda zvekutaura. Kana pasina takupedza nyaya iyi. Ongo. Alright. Ichokwadi here chikutaurwa ningi vatezvara. Ungu ndizvozvo. Kosei musina kuzvitaura kuti havachisiri vese. Havasi kugarisana vese. No. Handingataure zvasinda kubvuma. Alright. Ndakazodarikira. Zvakanaka. Zvakanaka. Iwe mudzimai wako ari kupi? Kugara kumba kwamai vake. Sei mudzimai ari kugara kumba kwamai vake? Vakazomutora. Vakakutaura here chikonzero chokumutora? Havana. Iwe wakabvunza here kuti sei mamutora? Handina kuwana mukana wacho. Hamuna kuona mukana wacho? Hamuna kuzoteera futi manengo yakadi musiri kugara pamwe chete? Takunda kugore chi3 ndakateera. Makuenda kugore chi3 musiri kugara pamwe chete? Ko saka sei usina kuteera? Wakambenge usina kuona mukana zuva raatorwa. Asi wane makore 3. Uri kushaya mukana chete wekuteera mudzimai kuti makatorere chii mudzimai wangu? Teera ndakateera Changamire. Ehe. Ndakatombogara kuzve5 months. Kwaatezvara? Kwambo. Kwabwe. Tomboti kwambwe. Aha. Asi uchiitei? Ndainge ndichitsvetera adzimai kuti vadzokere kumba, kuti pamwe kuda tingadzokere kumba. 5 months uchitsvetera? zvakatsvetera Ndivo varamba.
Hapana mhinduro yebuda. Ko chikonzero chekuti vakati chii chikonzero chekuti vagare kunze kwomusha wako iwewe adzimai vako? Tineka kusanzwisana katika mbotite. Ndikangoti ndoza ndingangotaura. Zvazvakugarisa 5 months kumba kwaambuya. Apo ndakanga ndamboenda kwatezvara. Zvimwe zvona mai. Saka iwo ukanga vasina kundonyatsa kundibudirawo kuti taurisei kuti wakatasa kuno. Vakanga vasina kundibudirawo kuti adzimai vangu ava vanondipowo rini. Vano? Vanga vasinganyatsa ndipindura zvakanyatsa kugutsikana kuti vaizondipowo adzimai vangu rini. Waita kupiwe ine. Iwewe wagara 5 months handitika waenda mumusha umu 5 months wakambobvunza here kuti amai sei mukadzi wangu makatora? Nekuti wabvako wachiti vakatora handitika waenda kundotetera naye. Ko chikonzero chaita kuti ambotorwa chii? Musoweri. Shoko rakakusvika richiti baba vati kuda mwana wangu. Ndakanga ndisipo panga pana vabereki. Ndakasvika nyaya yapakati. Ini handakwanisa kuzambira mwana wavo vandakuti vakanga vatumwa vacho kuti vava. Zvadaro ndakangoti gare funga zvemawiki maviri. Ndoda kuti upindure mubvunzo. Ndati wakagara 5 months pamusha paambuya handitika uchitsvetera. Vakakuudza here wakambobvunza here kuti ko mudzimai wangu mama mutorerei? Handina kunge ndabvunza. Wakangoti uchikotsvetera chete ndibva wamutadzirira. Iye akati chii chikonzero chaakatadza kuti arege kudzoka kwauri? Zvaitika apa taitakawirana zvataitawirirana mangwana aizochinja. Mai makawirirana kuti kudii? Idarika rinei? Adzimai vangu ava ndaimboenda namai varipo timbovatakuwa nichinoguma tichirongwa zvekudzokerana. Saka paizoita kuti vakadzoka zvokumba kwavo vanenge vaizokupawo zvimwe zvatisina kuwirirana. Saka ndaizongona zvangozongonyararwa zvangatawirirana adzimai vei. Still wasati wanyatsokupinda mudare zvakanaka kuti tinzwise. Kuwirirana munowirirana pasina chikonzero. Iwe inzwa mukadzi wangu muroyi manzwa ndo mhosva yainayo asi iwe wakuenda manje kunotsvetera mudzimai wako kuti ashamari zvouriyo zvoenda kukanda pasi ngatidzokerei kumba. Iwewe chikonzero chokuti muzotanga uzobuda nezuva rekuti kuwirirana zvazvamboita sei? Chii chaitika uko kuti uzopinza izwi rekuti kuwirirana? Ndikuti ndati nini adzimai vangu ava takaita kusanzwana nakumba. Yes. Handina kuziva kuti shoko kunana tezoro vangu rasvika sei kuti vana vasikunzwanana. Ndo pakauya shoko kunana mai guru vangu richinzi tatumwa mwana nababa. Manga muchitambudzana panyaya yei? Pauviri hwedu apa pakaita sekuti mutemo wadzimai wekupa kwavo newandaitaurawo inini hatisi kunyatsokugamisirana zvakanaka. Mukadzi wacho aripo pano? Ngauye apa tinzwa. All right. Okay. Masaurirana pakudi? Taurisa vanhu vanzvo. Ndichitanga kuwira nemuma kuti tangogara tese. Ndakaita dambudziko rokuti kubva tichiita mugara tisanga tiri nemwana wangu. Aiti akauya kusaidi kuno, pandaigara kuno.
akadzoka kumba aidzoka achiti iwewe ndine vanhu vakundiudza kwawaigara kuti uri munhu waifambidzana naye ndokandati ko kufambidzana nemunhu ndichiri musikana naizvezvi ndaroorwa newe ndichiri kufambidzana naye iwe takatosiyana kudhara ndakafambidzana naye tikasiyana zvakapera akati iwewe hazvisirizvo iwe munhu iyeye vanhu vakutaura kuti iwewe wakafambidzana nemunhu iyeye saka ini handikwanisi kugara newe pakwenyu ndikati zvokundiyanomba kwedu zvokubva papi nekuti munhu ndakafambidzana naye kudhara and hatina kana zvokutambudzika kana kuti tine chii chatinacho. Alright, ndazvinzwa. Now makanetsana panyaya yekuti uyu ari kufungidzana kuti uchifambidzana nemukomana uko kumashure. Ndizvo ka? Ndizvo here? Kwete changamira. Muri kushupana pakuti kudii? Kana kuti maishupana pakuti kudii? Hadzi yacho dziri panapa ndedzekuti pana tezo yangu naambo yangu handikwanisi kutsanangura pari zvino, asi kuti ingada yangu asipo ndaidzitaura zvacho nyaya dzacho. Ndo ziri kutaza kubvisa pfuma? Eti uri kuda kubvisa pfuma? pfuma ndoda kubvisa. Zvakanaka. Kana achida kubvisa nekuti nyaya iri kunzi toda mukwashana ndoda chipfuma pfuma yangu zvese izvozvo kana zvizobuda zvozobuda zvazvo vai pamberi yaimo zvanyaya zvakanaka. It's okay. Now ndo nyaya nanhinga okay fine zvakanaka. Tamuti isusu tati list atirika munoisa list musi weMonday munomupa list uyu anditika rokuti agoziva kuti anovhana mushure me90 days tentakutasira kuti aita sei abhadhare chii pfuma kana kuti kutanga kupakanya anditika fine zvakanaka. Chandaida kuvarira pakubvunzana mubvunzo yanga iri nyaya yekuti ko sei uyu ari kugara kurutivi tada kupedza taurai tinzwe sei ari kugara kurutivi ndimakamutora kai makamutorerei makamutorere chii? Inini ndisati ndataura zvese handiti mwashevedzwa mwana wangu mudzimai wangu ndouyu uyu ane baba vake haasiri yega. Baba vake uyu ndo akurungai vangu ini saka nyaya patiri kutongwa pano apa baba vake uyu aripo ko mwambo wakubvunzawo here nezvamuri kuita pakubvunza mwana wavo zvomaita pakundibvunza inini nemwana wangu nekuti au amukurungai inini nyakubereka uyo nyakubereka aiwa baba ndikutobvunza mukurungai venyu hativabvunze nekuti imimi makwira nyaya muchireva pfuma kumukwasha wenyu saka mukwasha wenyu ndo watinobvunza mukurungai wenyu hativabvunze nekuti hamuna kutaura nezvavo. ndozvandadaida kunzwa ndingazoti mwasiya sei amukurungai vangu chikurukuru chiripo zvekuti sei muri kugara nemwana uyu uku maakureva pfuma futi pane chikonzero imi muri kuti chii? Pane chikonzero ndakatimutorera mwana kuti auye kuno nekunesana kwaari kutaura iye ega kuti anga achinesana saka mwana ndakamutora. Saka muri kuda pfuma iye uyu asingagara ega achigara ega kuno iuzvezvi vari kugara ega ari pachikoro izvozvi paakatadziswa kuti ave pachikoro ndiye yakamutadzisa kuti ave asvike pachikoro akamusisa chikoro paakamusisa chikoro apa adzoka futi amutora vaenda naye ikoko kumba kwavo vakunesana vakurohwa nouya panapa zvauya panapa manje taitira kuti mwana uyu achiri pachikoro izvozvi akatodzokera futi pachikoro pacho paanga akadzisiswa ndosaka ndadaro iri makahwandisa nini wakamutora nemakore mangani uyu? Ungano 16 years. Waifunda kupi? Kukundai. Ndosaka vanga achikuti hasi kuira ndati makore akazaka makamaka. Hayo nekuti aziva kuti pane mhosva yechi under age. Yes. Adzimai handina kuvatora ndakapiwa. Wakapiwa?
Wakapuwa nani? Wakapuwa nani? Wakapiwa na wabereki wao. Ushinzi zvaita sei? Adzimai ava taifambidzana tichiti tichazororana kana chikoro vapedza. Zvaita sei ndibva wapiwa? Taura tizwe. Kurumidza. Ndibva wapiwa. Kunzi zvaita sei? Hanzi mama akagara mise nasisi wacho muchikurukura nyaya saka. Kupi kwacho? Mama agara kupi? Tikangoti zvakaitika zvekuti ndakakoka mumusha mawavo nanasisi wacho. Tichikurukura zvekuimbisana kuzororana kumberi. Tiri pakati pekurukura nyaya idzodzo ndo pakasvika vanova tsana ndobva tongondivhiringidza kubva tichi dzimai yenyu ndikava iwe unokurukura nyaya dzekuroorana sei nemwana ane 16 years kana ane 14 years? Abuse of the child guy. Unomutaurira nyaya dzekuzoroorana sei iye mwana ari mwana? Tingangoti na iye ka takasa zvinhu zvataura asi ndawirirana nasisi vacho ndo wandaikukurukura nawo nyaya idzi dzekuti uchazoda kumuroora. Mama todananaka ndibva wazopia. Right. Tatopedza nyaya tikutoka panapa ndeyepfuma chete. Takada kuramba chiendera mutorodo uyu anoenda kuchitokisi nouyu nemi mese imimi zvachitaurisa inyaya yemupfuma chete. Uyu anopedza abuningi uyu. Tuovu